He, vasikana de tegai vamwe. Tegai vamwe, vasikana tegai vamwe. Pane munhu wani wandikuona ndiani uyo commenta zvendikuone aita first. Thank you for being first. Thank you nokuita number 1. Guys, share live. Munhu wani aripo indian pane vanhu 2. Hey! Pane vanhu 2 guys, time to share, time to take vamwe guys. Time to take vamwe guys. Time to take vamwe. Yes Loisa, yes Oxy. Time to take vamwe guys, new page vamwe vauye kunoko. Time to take vamwe. Three Beulah, what are 3? Pane 3 manje. Pane 3. Yeah, pane 3. And also ma kushare live. Guys, time to share. Time to take vamwe guys. Time to take vamwe guys. Kuda kushare live. Yeah. Da share. Ukunda share uku. Yeah, and said no time muzukuru yekuti ndiende probably next week ndipo pandichaenda ko next week ndipo pandichaenda ku consulate. And sandawana time yekuti ndiende ko, then I'll send you. Ko yenda kakusendera munhu yaya wakati chi nyaya ma audio na kakusendera pane chinoitika ere baba. Vasikana share live ko indoda kutotadza vanhu ari pana pa hembe. Vanhu vasara ku havadzioni. Team deza nai ndikubvisa. Deza nai team. Right guys, ndikubvisa. Deza nai vedu guys. Tida kutambira pana. Ipa vandiri kutambira nekubvisa hembe guys. Singakwani dzose. Singakwani dzose tiri kubvisa. Tichiti munozotenga ka anditika. Kune vaya vanodzida vakamira mawanda vane kunetsa kunzi kohembe dzacho dzinoya rini, kohembe dzacho dzinoya rini. Tawane kubvisiswa ibaba. Tawane kubvisiswa. Shuwa sikana vidwe. Zvatakatigwa nasuka mashoro vedu mungotiregerera urube. Take heart. Take heart now. You know suka now. You know suka now. Yes, really? Really, if you say. Guys, chimbotegewa vamwe guys. Zvamupeta izvozvo. When I tell you 15. Chimbotegewa vamwe nasi at least chimboti 100. Kana takuzoita live yedu tinenge tiri at least 100. So, tinenge chiri nani. Because toda kuti tira live kunuku guys. Pane vanofarira majackets rapa. Vanofarira majackets varipera. Pane vanofarira majackets here. Tikuzivei. Pani vanofarira majackets here guys. Are you there? Yeah, pakaipa. Pakaipa, pakaipa, pakaipa. Pakaipa, pakaipa. Ndirizoendera. Hey. Guys, kukangama kuti. Hiskani eni. Ndirizorangu here. Ndichiona. Ndiracho. Kukangama ndiro kuri kadai. How fun now? Yapanda kumira mushi. Hansi ndofarira. Unoenda kuchechi here. Unopfeka uchienda kuchechi here.
Do you wear them going to church? Because in my blazer I'm going to when go up there is mess up fashion, but most of the times there is my chisa ndakapfeka outfit paper skirt what ndosi jacket pamusoro zvokuchechi anoza tichitewo kachiremerera so ndozvandaizoita but pamwe pacho ndaizogona kupfeka zvangu jean ndoti jacket zvazviya uchida kungopfeka ko something chiri formal but wakapfeka iri formal but wakapfeka nejean ndaidaro how to do that too. How to do that. Yeah. Hapana kumira mushi, guys. Hapana kumira mushi. No. Zvakaoma vidwe. Zvakaoma chaiko. Kuoma chaiko. Ndekuchechi good. Aiwa nachoenda kuchechi bho. Ndekuchechi chaiko. Chechi bho. Ha? Ndambokuzama, sina sivi. Azviperi hazvo. Nasi asi ha. I have tried. Senge nini guys ka. Ndine thank you zvako Destiny nekuya uchitega vamwe. Thank you nekutega vamwe. Thank you. Senge ni guys zvandaiita ka. Ndiri munhu wekuti sometimes ndaichengeta. Kunoza kuti dzimwe hembe zvanongochida so chinda kuchechi like paya ndichiri slim paya guys. Ndichiri slim paya ndakangochengeta. Iko zvino ndo panda kuzviburitsa. Ipapa pane dzimwe dzokuti mukatondiwo mukaona munotobvunza kuti simeli maipfeka apa here. Ndandichitopfeka ipapa ndichitofanira kuseka kuti ndaikwana apa ndini ndaikwana apa ndakangochengeta zvekuti zvaitongofaya zvakadaro dzimwe dzandisiri shuwa unde ndichita ndichiningirira ndichicheka pachabuda hembe dzakawanda kana nongohani dress kangu kandaikada but I have to let it go guys. Hello Innocent Tom, how are you? Ndaikada guys but I have to let it go. Andifungi kuti kachatokwana ufuti naiko. Aka. Ndifungini. Ngasati kune magaba. Guys. Kukwana. I doubt. Ikaitisa apa tinozongopfeka maskati tichiona kuti maskati acho zvakamira sei. Tizongopfeka maskati tichiona kuti zvakamira sei. Because kana kumira mushi. Nevanofarira ma long dress haya. Ma long dress, vanofarira ma long dress. Jacket kangu kakachatokwanika. Tuma jacket utu tokuchechi utu. Ma jacket echechi. Hatuchakwani guys. Tuma blazer utu. Hatuchakwani. Zvachose. Chimwe chinhu chisingasakwani chandaifarira ichi. Guys. Apa zvinhu zvindaingochitenga ndosvika ka1 guys. Ndosvika ka1 ndobva zvazi zvogara zvooreramo. Ya kana kumira mushi. Pakaipa. Paipile guys, paipile. Tuma mini dress. Mukumanaka pana zvakoma hapuka. Izitye asi umwe munhu akatoritenga ka unotopfeka. Arizitye kudaro.
unotopfeka kuenda zvokuenda chaiko because hembe dzangu hadzipfekwe imozvisiva ini naidziona ka1 zvopera ka1 chaiko. tumasamadress utu vanofarira tumini tumasamadress turi vanofarira tumini tumasamadress turipo hanzi mari hembe hansati ndatanga kuisa maprice ndichiri kumbodzibvisa my dear ndichiri kudzibvisa masi I'm still kudzibvisa chaiko kutobvisa chaiko ndiri 1 ndichiri mucloset number 1 handizivi kuti pandichazopinda mucloset number 2 dzimwe handisati ndaziva dzimwe kuti ndichiri kukwana yaiko kuti handikwani dzimwe ndotonyazoziva for effect because unenge wakachengeta uchitipa pahandozodziona time ndozodzipfeka handogona zoslima senge ichichi I've never worn this dress. I just bought this dress, guys. Rangotenga dress ndichiri damo yemo wangu se pakapinda yellow paya. I just bought this dress. Vandarisa mu wardrobe muyembe. Vandakangamwa kuti ndakatenga dress ishi. Vandatokangamwa. Ndakangamwa ndakapfeka ndine dress ndakatenga ndakapfeka. So ririmo for effect andichakwani. Chokwadi chiripo nchekuti arichakwani. Because XL1 indofeka 2XL saka arichakwani. Ndo chokwadi. Chiro ndakada kutoti ndizame kuripfeka izvo zviri haripindiri ndakatoita kunge chimimba muteko apa kamuchida ndizame kumboripfeka guys but harikwani zvokwamwari cheko harikwani zvokwamwari cheko rikaitona harikwani hanomboripfeka iri guys ndoshinya iri harikwani let it go right. And zvakare you see mukuona ichi hachikwani ichi ari mukuona ichi ndandakatochisiya nditi chibhutsu ichi hachikwani guys. And ndakachipfeka ndichipima chete ndakamufamba nacho ndichipima chete still new ichi chakutofanwa kuti chisare chitengeswe chindi cho20 kwane masize 34 here kubva ndiri size 34 36 pandakapinda ndinadzo dzese ndasingarasi dzimwe kuti ndaipa dzimwe ndaigova but dzimwe dzanongochiti mwoyo wangu dzedza ndaisara nadzo dzanongochiti mwoyo wangu ndaisara nadzo ndo chokwadi. The same applies nedress harina mbofera rakapfekwa ever iri ndakatotengerwa nafather iri chingozi ndangoriona ndikarifarirawo handina mbofera ndakapfeka kana parakangoiwa naro inini handina kungorifarira inini vandangorisawo mumwe munhu varangosarawo ririmo ndakambototsvaga ndichida kuri pamwe munhu pahaiti ndobva ndarishayiwa riri mukati medzimwe vandatoshaiwa riri mukati medzimwe. This is the time yekuti manje rakuenda amukona emafunctions aya anoda madress ayakashama emafunctions hazvina parakambopfekwa dresses brand new brand sticking new rimwe harina parakambopfekwa futi emafunctions vanoda emafunctions brand new harina mbopfekwa brand new irambopfekwa here kupina iri rine sliti pasaidi iri plus chimwe chinhu gaizika nenyaya yekuti kusimba anoziva kuti kana ukasimba papaya dumbu rinobuda anoziva dumbu rinobuda saka pane pamwe pokuti unopesera kusingasatopfeki dress especially nenhingirikiri
nenyaya yedumbu. Saka ndini uyo manje. Nenyaya yekadumbu. Dzimwe yesi ashi. Dzimwe dzadza dzakaita zvimabandage dress zvazviya. Kwaisi check up ndatumira masai mishonga yechibereko. Alright, ndichaposta alright. Bo tseka. Regai nimbopfeka ritoni. Nimbopfeka ritoni. Nopesa usingasapfeki nenyaya because kana watongeta dumbu guys ningakuluka fani wakapfeka chidress chidumbu chakati ngono ningakuluka fani guys. Shtoiti. Dumbu chine chakubuda chakaita chirisama. Saka shtobuda. Ndatorusisa sipi. Ndatorusisa sipi. Ndatorusisa sipi. As much as I like it, but it's impossible. Hey, this body, where do you come from? Where did you come from, you body? Saka zvandichaita ndichatsvaga model anouya unyatouya model achipfeka hembedza model tichitaridzai handitika vachichinjana kupfeka anti chadedza dhumebi kati anti kati shakira kati dhumebi kuti dzinyatso kuona pakaisi isu tangopfeka dzakati gubhururu ndoda kupfeka gubhururu. What is this? Chakwani hanzi peace of mind. Hapana peace of mind, demoni chairo mkunda. Hapana peace of mind hapa. Demoni chairo. Demoni chairo rakatoshata. Demoni rakatoipa chairo. Turi demoni chairo. Lazi now chiro chida kuita sei mai mwana location humble you because hapana kwaenda nazvo suri ndinazvo hapana kwaenda nazvo ndokafia inda nazvo hapana. Masama dresses. Masama long dresses. Bachada masama long dresses. Oh, angachitaro size 30 what? We have aka. Ndukona. To my plain dress. Topfeka ni jacket. Ungachitaro size
14, size 14, that is size 36, 38. Anyway, distance, Jackato, actually, demon is demon. It's a demon. It's a demon, Jackato shatter. It's a demon, JJ. What is this? Right. Sara. Murkunoga. Oh, okay. To my summer dress. To my summer dress. To summer dress. What size is this one? What size is 18? It's 18 size. Right. To put our I mean packed OA. Imukona this. It's a 2-piece, right? Knit trouser, a 2-piece outfit. This and the formal trousers and the formal slack up. And the formal slack. Don't forget to manage trousers. You really pee. You don't even want to manage. And then I open up. I have to go look around. Trousers really coopy. Come on. If I want to get trousers really coopy. Don't even want to get it. Because I don't know where the trousers is. Mukwana. Paper. Ndashuwa ndifuna ndichakwani. Iri rakambonetsa zvese. Handisi rakambonetsa here guys. Ujobheki kawo. Ujobheki rakambonetsa. Utotuma summer dress ndotobvisa twese. Twese. Summer dresses. I need to body twavo twakanaka naka twetwe. Taimbori natwo twakanaka panguva iyoyo. Ira ndisiviri. Uzidezero rakangofika ka1 chete saisana. 36 idiki. Apa rakangofika ka1 mai mwana. Once ndine picture ka1 if. Guys, the long dress here ka1. Ka1 once and then that was it. But try chiro chikansudira pani rakanaka zvaro chaizvasi apa pari farapa asi ndinimbotraitwa nevanondoka ngokusurprise kakwana kosi kakanaka hanza ndatumira panhamba inopera na 4837. Please hanzo inowanikwa Greenwood inamirira perere masinika zva. Kakwana iri ndoda. Yay, iri rakwana iri. Iri rakwana iri guys. Iri rakwana. 36 iri dziye kade.
Haikakwana kozi zvinozi material yacho una stretch. Ndinopfeka futi pamusoro pe-night dress. Ikatokwana. Aya madress chete atiri kuburisa. Madress chete atiri kuburira. Atiri kubvisa. Tichazobva apa toenda kuma 2 piece kana skirt nema blouse. Aya madresses chete. Madresses chete. Anoona apa muna mbona skirt kana blouse. Madresses chete. Tichazobva apa. Takaenda kuma skirt nema topuko. Takaenda kuma skirt nema jackets acho kana kuma skirt. But normally kana uchiya kuzotenga pandiri ka make sure kuti munhu ari unopfeka zvinhu zviri decent because most of the times ndinopfeka zvinhu zvaka decent. Handipfeke zvinhu zvekupenga penga. Nokuti ndiri munhu anenge achipfeka kazhinji kacho na hembe dzangu dzaitengerwa kuenda kuchechi. Andimoona. Saka dzinenge dzidze vanhu ava vanoziva kuti vanopfeka vachienda kumachechi. Moziva machechi edu enhingai. Hai ndafara guys, mira ndikutaridze. Chakwana wina. Kasika pande ndo kanogona kudota kadiki kapanda. Kafiyo dress la pinda enda raso. Kapande ndo ushimira. Unai guys. Hamoti muri kuona here. Unai. Kakwana. Idzata besides. Dziro dzikwana idzi dzata bisa mutundu uri pasuri. Dzimwe dziri apa mbeda idzi. Mbona dzimwe dzikuenda mabhegi. Hai timaona aiwa guys, yakanaka kai. Iyaita kai guys. Ibo here. Bo here guys. Bo here. Apa bo apandi. Apa bo zvekuti. Apa bo. Apa ndakutopfeka bhandi zvotindika tonatopfeka bhandi reva rinonyatso zvakanaka. Wasara arara akatondifita futi. Yatimbodzokera madresi papatonzi dzakasiyana dzakamira sei. Madress tinenge tadzumburudza. Right. Madress tinenge tadzumburudza, right. Boka tambo. Good. Ndo zvamunosara muchigwirana izvi kana ndafa. Awandisa. Ungaitisi. Madhendewa aya ndo vanosara muchigorana nava kana vanhu munhu afa madhendewa aya ndo vanosara chigugora nevanhu. Utonyatsokuona kuti ya zvimwe zvinhu zvatinoda so senyika. Apa madress chete atabvisa apa. Hanzi yapona ndatovhurira madziso. Aya yakanaka zvayo apa yakandifita sei? Destiny. Chakanaka zvacho aiwa chakatondifita chichararama ichi. Chichasara ichi. This salad. Chichasara. Aya madress ega. Anditi madress ega tinowanikwa tese mumwe yake apa. Dei sure pasina kuti ndikuenda ka. Aiwa kuri kuti ndingobvisa ndichipaka mumwe nemumwe aiwana yake. Mese maikwana. I remember aya madresses chete. Madress chete hapana sketi, hapana trouser, hapana short, madress chete. Madress chete. Saka zvainyatsobuda sweet. Maikwana. Unfortunately, ende zvinhu zvacho ndo zvandoshiya kuti iko kwacho kuri kuindwa. Jacket kuti kwana here. Very muscle queen kind jacket. Kwana jacket kama muscle queen. Rabata. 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 Marchokoni. Vanopfeka tuma mini dresses pepai. Ubva kuti jacket iri pamusoro. Vanopfeka tuma mini dresses pepai.
ubva wati jaketi iri pamusoro anomukona aiva nipfeka tumamini dresses ubva mati jaketi pamusoro chakwa manje rakubata kudai ndirisokwa handisi kutomboda chinhu chisingasakwani kutomboda chandiri kuda kuitira chete ndechekuti gaizika handingambonotanga nekunotenga hembe kuti wana haizvozvo kani ndichina nguva yaizvozvo izvozvo bodu that no never pane mumwe munina wangu angachenda akanga auya kunoku mwana wepadhiaris apa anga auya kunoku kuafrica kunoku achidzokera akati chakwani kuti chachidiki achiti mondipa bhegi rimwe ndoenda naro ndikati alright iye akatondifonera akati ndindauya kuafrica nenyaya dzangu but ndikudzokera ndisina chinhu saka mondipa rimwe bhegi zvenyu ndoenda nehembe ndozvokutumirai ndikati alright bo apa ndatonongedza bhegi riya gaisi kati munhu ari kuuya akazongosenda meseji zvikaenda sowana zvinhu guys zvikaenda sowana zvinhu ndikaziva kuti anyigwa nechiboyfriend chake azvisiya boyfriend ndo chakaningira changa yazvonacho kuti bo wangu famba mushi bolato zvoti kuku handbag achabuda mahandbag dondwari kuita mbijana achabuda mahandbag buda chaiko achabuda mahandbag chiri papira paiki karira kala hiyo masama dress masama mini dress nana nideki masama mini dress kana maudapinda muno mandiudzi anti kana madapinda mundiudzi It's the green words for coming. Anyway, harichakwani ndiwe manje so ona ikuti ange chimwana chaka harichakwani nemaoko ndiwe jaketi shuwa rakafika kwa 1 kg harichakwani rakaiwa notombontsvaka maantibiotics ai jaketi harichakwani good way Mawan. Cukup. Anamai vechikuru akadzikama.
ana mai vechikuru vakadzikana. This is brand new. Harina kutombopfekwa. Harina kutombopfekwa zvachose. This is brand new. Harina kutombopfekwa zvachose. Harina kutombopfekwa zvachose. This is brand new. Jaketi ndo chiri kukwana here katoni. Chiri kukwana. Ndakwenda kuchechi kuku. Ndakapfeka nesiketi black. Uri chiri kukwana basa ndikona. Chiri kukwana here. Chiri kukwana. Ndakwenda kuchechi so. Chiri kukwana. Warara. Akadress akachatokwana sikana tosara chita si kadress kangu akandaikada. Hey, kanokwana kaka. Kakapfeka futi ka one chet once. Chakanga katosara kakavanda mukatu. Hey. Guys. Futi kanokwana kaka. Ndaikada sei akwanaka. Once, I was born once. And that's it. Ah, 36 and kwan. Riti. Mbona. Ndamandizira chiti. Ndamandizira chiti erichi. Ateskonga kanaka. Aiwa. Ah, kufa. Ausati wamona akapfekwa chete. Mbomba ndizira. Kapinda sikakabata pamazama. Nakakabata pamazama. Asi kuti ndichazounda. Come to bed here, guys. Is it too bad? Kakabata zviri too bad. Pamazama. Kati ukakwana kaukarira ituku. Ukakwana aka, guys. Kakwana aka nasi. Kakwana aka. Kakabata zviri bed here, guys. Unzidari ndakapfeka chimwe chinhu mukati. Naturi pande. Panda chakwani. Panda risungiki. Ama panda risungiki. Hai, kemunda pa class. Hey, tipiti kuti ninge yakwira kuenda mudenga. Ziomile. Ziomile, guys. Kai kadigi. Chionisa hawa. Kuda ngondidzikisira chionisa chete dress rangu iri kuti we sadara. Don't do that. Katosara kuchionisa watotaura kuti kadiki katosara zvakaoma katoenda kusero zvawatotaura kuti kadiki ndatoendesa kusero kakaipa zvawatotaura katoenda kusero kwacho ndichadiko Sara. Right. My evening way. We bought the way. Iri ndakangoripfeka musi birthday rangu ka 1. Pa birthday rangu ka 1. I think 2 years back and kubva ipapo andinazomupfeka.
guys ndasingafarira kudzokorodza ndakachini iri dress imodzi ndakaripfeka pabedhi rangu ka1 iri mari is 1.8 ndakamira pamotikari so ka1 ndakaripfeka ka1 once now Saran. Oh. Satrizak. Hey. Ha, wait. Right. Kuka jacket kacha mkono. Jacket kapa. Jacket bo. Kusisha ndipinda ka. Sani chimuni ndo cheki. Kucha ndipinda. So yes. This kapani. Right. Umndanda rungeto. Pakaipa guys. Pakaipa. Ndimbo chaka models tsatunganidza pasi kuda kutoenda kumadress chete aya madress ega ataunganidza pasi neichi chigaisi chida kufunga kuti chindi hanzi nhau yehembe makwikwi wakuda kupeka so nditori neBP5 zvakaoma uruda kupeka uchindepi nai 5 senge ichi ndakachipfeka guys ichi makachiona ndakambochipfeka musuno ichi chitupisi ichi chipalasi chitupisi chipalasi anochida inbox ichi ndakapfeka musuno ichi nochida you can inbox ichi netop yacho andika but anochida you can inbox guys saka toti uku kuma dresses uku tapedza toda kuzopinda but handifungi kuti chazviita nhasi guys I'm tired tozopinda kuma two piece kuma skirts nematop uku nemachichi uku handitika tozobva uku mune mixed mune mixed zvakare mune mixed muri kuona mune mixed saka zvese zvinoda kuzobviswa izvi guys titange kutoita sehanzi new page yes Agnes yes backup page totry kubooster backup page redu. Thanks Agnes for coming. Backup page redu nzongotega ovamo ukindepi na if urubva kochindepi right. So guys, how do we subscribe to andisenda zauti rinoira tove nema subscribers here ndiona kundifonera hello yes bana mtasiko sister bonjo kuti kuri sei zviri pasi ndachitombokumbirozi pachero chairo bepare ndabatsirwa kupusha account yangu yeFacebook yandabva kusenderai ina ndina nguva yekuita izvozvo ini zvokupushana nemafacebook page tongokumbirawo serious ina ndigoni kuti handina nguva inda kuna cardinal inda kuna CMF mune namba dzake aiwa uione namba dzake handinadzo Gaspi iye munhu anoshandisa peji raGaspi iyeye anonyora ndimanager waGaspi ndiye cardinal iyeye riri boss ndakwari haini nangu ngakunyepera zvekuita zvekusara ndichipushana nemapeji nguva handitomborina handina time hapana busy because mazano ndiri busy wena I'm very busy mazano ndiri busy so handina kana nguva yekumbotisoresa ndichimbototendesa izvo zvindidori busy nditori nestress nditori palive pane rimwe peji rangu so nditori palive nditori nestress ndiri busy nditori nestress nditori nestress chai Instagram munoshandisa account yanzi iyo Smelly Diaries live Smelly Diaries live iyoyo tiri bo sharp
vakomana vesimceleba ndingazviita nguva yekusora ndichipushana guys ndingaiwanepi. Thank you Agnes nekutega vanhu, thank you. Ndingaiwanepi guys nguva yekusora ndichinoningirira kokoko ndichinoita zvokunoposta mapeji avo. Ini ndikuda kutoboostawo rangu nyuwaniri izvo zvandikudoramba ndiri palive ndikutozama kutoboosta rangu. Nditotaura kuti nhasi nyaya ndikuya nayo inopisa yemumhuri yasekuru nemuzukuru tikuya nayo pano papeji pano ndopainenge iri. Apa vanhu vanenge vachiti tikuda zvinhu apa ndichiri kure very far guys, madresi anenge achitofamba very far. Apa nhasi ndabudisa madresi ka ndichatengesa madresi nedresi nebhutsu dresi nebhutsu ndapedza mangwana maybe toya kuma 2 piece kuti masketi netumangikiri netumatopu tumasketi nemablouse ameno kusora mangwana topinda kumashorts uko anomaona tozopinda kumajeans toenda kumasneakers toenda kumatopu chaiwo matopu chaiwo. Pane matopu ekuti haufongo kuenda kuno kuafrica kwaipisa guys yaipfeka zvinhu zvakatoshama but nonyadzona kuti kumwe kungawa kuenda hazvitokodzei kuti ndinde nazvo unozvipfekera kupi handiona plus ndichizvitakura nei hanimaona kutosiya siyaring. Ndoda kuti tabhero remabra chairo guys zvakaipa. Ndoda kuti tabhero remabra chaiwo koya tabhero remabhurugwa guys anoshamisa sei tell me tabhero remabhurugwa ndinongodzinyika mujiki ndotengesa mabhurugwa acho ndikutoda kamari yacho iyoyo ndoshamisa sei guys bhero remabra ndoda kutotengesa mabra mabra angu akasina mbopfekwa kuti akandihangofuta kudai mabra akatengwa akazara. Ini handisi ndiri munhu asina mazamu guys kuti ndogona kutogara ndisina bra. Amuna most of the time ndisina bra handina mazamu mahombe saka dai unongoshingotenga mazvo zvokuti muza iri dhimoni. Mwari vandibatsire paupenyu hwangu shuwa idhimoni. Unongoshingotenga bra paint kuzara chinikikiri chichest of draw izvo watanga kusimba mulockdown paya hapana kwaizvipfekera wazvitenga ka just before lockdown hausati wazvipfeka lockdown yabva yauya kokuchapfeka uchinda hapana anomaona kana kwanendera serious ndoindepine zvinhu zvose izvi ndakuti ndichipfeka paya kudai so after lockdown because mulockdown takagara mubaka waitogara usina bra ndozvaita kuti futi usina bra kokuinda hapana uri kungodla uchisora uchiona tv tafuta paya yapera ndo wakunoti chibra ya haichakwana haichavhari wabuda mulockdown wasimba kumusana kuchibra haichavhari mai mwana kunoda kuti kapenti kaya chidzo chasimba kudai kakugumira muchizvuzvizva kapenti kaya hazvichakwani saka zvakangozara zvirimo guys zvizere zvimwe zvirimo zvimwe zvanga zvakaita zvidoko zvakaita kazvikumba kazvitora zvese kukasara zvimwe zvakaita zvihombe kwaari semunhu ane bhoti diki atanga kutosimbawo iko zvinhu hanzi mukaenda kurengi nawo ndokododa kutoita izvozvo kufa tsitsi ndozvikaenda kana mubhutire motikari noenda kumikuku nemabhurugwa anotengwa nina kumikuku nemabhurugwa kune mabra ndozvibatanidza handi zvakafanana tutu nichibatanidza noenda nazvo nonotengesa ikoko kumikukuko zvotengwa. Lockdown akatikuwadza ana ini ndo zvanandakaita handisi inini semunhu ndikutoti dhimoni angane because hanichariri dhimoni iri angane dhimoni rangu iri rakafanana neravakoma Ravness saurombe uku kwasamasi idhimoni vakoma idhimoni Ravness that's a demon kuita 200 pairs of shoes inside the house it's a demon guys ndo zvandaita ini ndo dhimoni iro asati nditonamatira izvozvo I'm just praying for it kuti ripere handimaona ndaito kutenga zvinhu kutenga kudai handozozvipfeka time mategi zvimwe zvine mategi guys gaitaridze ipo pamunhu tisaizana ndakachitenga was long time ago chine tegi utozviona nhasi ndakurongedza kudai sokuti pane chinhu chine tegi zvine mategi zvinhu zvachiona utoona kuti idhimoni chaipo zvine mategi mai mwana zvine mategi ndikutoona kuti zvinhu zvine mategi apa wakachikanga makudhara kuti ndakambotenga chinhu ndikutovhunduka zvimwe ndichitozviona ndichibvisa kumadhiresi pandichazoenda uku ndozoenda uku kuzere zvinhu zvemategi kwai munhu ndozvandikutonamatira because handisi kuda kutenga chinhu I don't want to buy ndikakudza kuti pananga ndiriko ipapapa handika pana ndiriko ndakauya papa handisina hembe handikaqande ndakauya handisina hembe ndakauya ndakazvitakurira zvinavo zvebusiness ndakazadza mafuta saka mafuta manje aya atengwa hembe dzekuchinja ndandee 3 hembe dzehapa china dhololo dzapera saka tumadhayari twangu tumwe tumabhuru twangu twaiuya handitika kumajistin aripo here naichioniso ndo yanga iri dressing yandaipfeka remember kuti ndandisina kusimba ndandiri munhu mutete I was very slim. Munotondiseka kuti kwaisi simeli. Bvunzai vanhu vakataka ndifollow dhara chioniso. I was slim ndaipfeka size 34, 36. Ndo size ndaipfeka. Saka ndo yanga iri dressing yangu yetumatambo itotwo.
ndoranga riri bhurugwa rangu iro, tumatambo itototuone tumasongs tuya ndoranga riri. Ndakazorika kupfeka G-string apa ndasimba, ndakuona kuti ukapfeka G-string garo riya rinotamba kudai. Ndikati ezvo wete ngori kunyenga varume nemagaro, rikandirege. Ndopa ndakazogumisira kupfeka G-string. Ndoanga ari mabhurugwa angu akazara zvitambo zvizere, asi kuti handingazobudisa angu mabhurugwa palife. Unoona tuzere tutambo ndo twakatonyanya kuzara ito tune mabhura atwo. Ndandiri munhu mutete. Saka mulockdown ndo makangotanga kungopadukawo. Mulockdown imo mulockdown ndo pakango anti zvakaoma lockdown iyaka Mwari ave nayo. Kungovhura lockdown kungopera kudai so indi tasandomboziti ndasimba mai mwana. Tese hapana ndakambona kuti mwasimba. Ini murume wangu aiti ina nditi dumbu ina ndisimbi. Akanga ave nechidumbu. Chakatora pakupera nhasi ave nacho chidumbu. Anoona ati ave nacho chidumbu. Akumbotiye kuti izvo ko chidumbu chabvepiko izvo. Akati chidumbu ndikati une chidumbu. Akunoti avhare machete kudai machete achavhare. Anoona chidumbu chamera paya. Ini ndasandombozo ivo vanhu ndovagara vazvonika. Hapana kambozona ndafuta. Musapera lockdown paya ndatopinda mutaundi kutofamba mu lockdown. Mai mwana ndakatopfeka kataiti ndajaira zvokupfeka izvozvo asi ndakaona kuti kataiti kakabata kudai chichikuitika. Kazonya kuti mpa angoti amen. Ndikutopinda mutaundi zvangu kutofamba paya mutaundi ndakapfeka taiti. Ndakangosangana nemumwe mudhari ndobva nditi zvokuti akarohwa nehana akangoti ndobva ndati ndeipi chii zvikanzi sisimeni ndikati chii zvikanzi komaita sei apa andingusati kana wakafuta guys unofuta nematama anofuta matama aya anotofuta imbotegai vamwe guys tisvike pa 150 zvinimboita ndichibudza nyaya imbotegai vamwe tisvike pa 150 guys tegai vamwe tisvike pa 150 tegai vamwe ndikuita uchitega umwe tatave pa 93 new page tikutofamba nebhora hanimona saka matama anga afuta ini kana kuzviona vanhu vandogara navo vasi kuzviona musikana angoti zvikanzi nemukadzi sisimeli maita sei ndikati kupi zvikanzi mukona zvamaita ndikati kupi ine sitomba ndasatara nezveka zvikanzi mukona kuti mafuta sei mukona zvakaita kumeso kwenyu bhodhi ndikati iyo zvokuti ndafuta ndakabva ndatobhoyekara ndikati ungabva wavhunduka kudaro kuti wasekune ndafuta zvokutoti hameno zvikanzi ndobva ndati ndakatobvapo ndakabhoyekara ndikati nechemwoyo ndo zvakangoipawo munhu unodongodza munhu kuti kuda kundidzikisira muspirit auzama kuti chivapa ndichitaura ndoga nechemumwoyo ndikutodarika zvangu kudai guys ndikutoenda pasaluni ndaenda kusalunika ndinda pasaluni paya ndangonofira ngorupinda musaluni kudai vasikana yana ndikadzira musoro bva vatonga vatoita the same thing vangoti tuli akabva chido yauone hanimona zvikanzi chido yauone chidakati achibuda kwanga ari kwaigesa musoro bva ti kone maidhuye maita sei ndikati saka ndasimba zveshuwa ndakabva ndatoziva kuti zvatagwa nemukadzi yapakodapo ndizvo ndikati chizvikanzi kuda kupuduka kudaro kuti kunge muchapaduka ndikati kupaduka zvikanzi amusikona kuti maita sei amusikona zvamaita kusimba kudai lockdown ndikati chido changa asimbawo munhu asina kusimba ndicho ndikati kwewe chido kudaro kwewe wasimba wani zvikanzi ini ndakatozvona ndasimba ikati tuli akati haina handisimbi ndobhochera zvikati icho ndikaja ndikati handisimbi ndopa ndakatinga kutoona kuti ko ndatosimba kuzobva ipapo ndandatongoza ndikangosangana nemunhu anotondudza handi papa musi wakanzi majimu avhurwa naenda kujimu guys ndakatambura munongonzwa imi ndakatambura ndaita kufemereka kuti munozati ndopane pandakatsvaga personal trainer paipai ndakuona kuti no ndakutotadza panapa ndikati lockdown treadmill kufamba just kufamba newa kuti ndikuita kuzarigwa tikubuda mulockdown ka tikuita kuzarigwa ndikati saka chokwadi ndatosimba ndandisingazviti ndatosimba ndikatanga kuona kuti ndatosimba panapa ndobva ndatsvaga kochi akati no hazvina basa bhodhi yenyu kuti ndozvaadjusta kuita rinenge riri bhonzo renyu ndozvariri saka imimi you just work out to bend the fat bhenzo renyu inogona kuramba rakadaro hanimaona but imi muri fit hanimaona mafuta adi atodonha saka work out of which I believe hangu kuti nekujimu kwacho ndiro kwandinoenda mafuta anenge akati anopera ari kutiperei iro bhonzo ndorasara rakadai because tuma hips paipa ndakaona twaibudikira tuma hips taonekera kuti pane tuma hips turipo asi nese munhu anga ari muteteka twatusinganyatso kubuda guys pandazoti lockdown paipa kudai so garo rakabva ratanga kupushika richienda uko mai mwana hipu rikadai ndio paya kapa pakanzi padai zinsimeli vakupfeka magaro kapapa iti ndopfeka magaro paya hanimwana makamsati makatosha musikaonemi kuti no garo rabvepi munhu anga akangori slimu manje apa before lockdown kweiro garo razobvepi mulockdown meme guys garo rakabva rabuda hipu ndobva rabuda pakati social media takudzoka paipa ndakusimuka ndakutora mapicha vanhu vakatisimela varikupfeka magaro hapana kana garo randaipfeka paya guys raritori normal chaikugadzikwa now normal dakolina kwaye ndakapota ndapinda 40 itaura zve40 ini ndapinda 40 ndiribo izvo zvitaura dai ndisori mu 42 44 uruti kudikwe 42 44 zvokuti
tatambura kudomwa zvino maremoni, kudomwa zvino, kutodii. Chipi chekuti ungati chipi. Saka dumbu manje, handimona, dumbu ndakabva ndati, okay, paunotofuta kazhinji kacho, nedumbu rinofuta, negumbo rinofuta. Handimona, ndakabva ndati, okay, it's time for me to change the dressing. Because ndaipfeka, anzi nyaya yekupfeka magaro rekambonisi, memo ndaitozvinopfeka magaro. Kutoudza kuti aiwa garo rangu, hakuna munhu akanga ari convinced, ndopana vanhu vanongobhiliva zvese pasocial media. Umwe aiti nditukana zvoti, patotukana paipa ndituka seke ndosaka tichipfeka magaro. Ndosaka vari kubhiliva zvinhu masi tichi magaro acho ndeangu, handambopfeka magaro ini. Tinongobhiliva zvese guys. Apa ine ndasinambopfeka magaro guys. Handisina tombopfeka magaro. Yes maiska. Ndisina tombopfeka magaro guys. Ndikati yesh, zvinhu zvacho zvakangooma so. Handimona. Saka ndazoona kuti dumbu riya rakura manje ratanga. Ndobva ndachiona kuti no, I have to change my dressing because ndiri munhu ndaipfeka stomach out. Zvozvo kuti kwai chembere yanga riri ndezvenyu zvamaitaura zviya. Because ndandine body. Saka chero ndaikudza kuti ndine makore 40. Handika ndakapfeka crop top musingazvioni because kana wakaslima neface inoslima iko zvino makunyatsoona uchembere. Handika because face yakafuta. Saka munhu akafuta anonzi chembere. Handimona, izvozvo munhu ane zera neni katakada akakura kundidarika mutete auya amirapa. Munototi ndiye munhu mudiki. Munoti ndiye munhu mudiki because muviri unokanganisa dombo rinonetsa Jillian. Ini ndakangobva ndazviza kuti I'm changing the dressing to mabandage dress ndaipfeka top takadi tumashorts tumwe ndaipfeka hazvichaiti. Ndobva ndangokata ndega. Ndo dzinove dzimwe zacho ndakanga ndagova dzandaipa ndakapa my comfort ndova ndakapa big rakawanda my comfort because ndaitove size ya my comfort. Ndakabva ndapa my comfort nematrouser makona ndakapa my comfort because ndo yanga iri size yangu. Ndine tuma jeans hobo turimo size ya my comfort kuti ndakazosaraona tuma ribbed watoti tanasingagona kuti ndivape. Handimona. Bva ndatongoona kuti saka ndabva ndachinja ndisamakona ndakupfeka madresses mahombe. Ndakupfeka zvimwe zvinenge zvakati vharei dumbu. Handimona. Zvinenge zvakutiwo zvinongo because body inozongokulimita guys. Body inozongokulimita. Hanzi natinotenda Priscilla, your dressing is class. Thank you Tino. Thank you Tino. But sometimes ndingosikatomboda uzvipfeka izvozvo because ndingochiti dumbu. But unopesera zongodi watongozvipfeka because why I'm 28 ndopfeka size 40. Una 28 ska? Oh, Linda tsane 28 but ndopfeka size 40. Chimagina yakamira apa antonzi muchembere. Hanzi weight yangu 110. Akatoinzana neni 110. Inditori pa 108. Utori muombe undidarika because ndiri pa 108. Kwanzi I'm 30 but body yangu katried kuita gym. Sa ukangoita munhu mudhafu chero nonzi uri muchembere. Chero uri mwana mudiki. Nditoona chero pana Ru Audrey admine pano. Ru hasita svika 30. Asi musuna ainzi zichembere. Hasita svika 30 Ru. Nenyaya yekuti munhu akasimba akafuta. Saka muviri yacho inongouyawo guys unotoshaya kuti dzinongowawo zvimise wakadini unotoshaya but ndo zvinenge zvatongouya zviripo utongotambawo inenge iri kurira. Did you use castor oil? Handisati zvandakaita kwakanzi naJoy hanzi haisiriyo praised hanzi inofanira kuya iri muglass. Saka ndakaiona online, ndakaiorder online hanzi inosvika mangwana. Ndakaiorder saka inosvika mangwana. Iya iri muchiplastic because iya iri muchiplastic akati kwazitenga iri mubhodhoro. Hainyatsoita akandisenda screenshot inotaura kuti inofanira kunge iri keeper temperature, inofanira kunge iri muglass. Saka ndakabva ndaiona online ndikabva ndaiorder. Kwai ndakazogamuchira kuti ndo body yangu mazuva ano and I don't care ndandigai. Ndozvandakuita iniswa handichina pressure ufunge handichina Ru. Handichina kana pressure yako zvinhu ndakatongogamuchira kuti this is the body, the new body that I have. Kana mwari achizita munamira kuzameno. So what I have to stick to, I have to stick kuzvinhu zvinoenderana nebody yangu chete. Kuti ndingatozvicheka ndichida kuti ndifanane navamwe kuonda. Ndingatozvicheka asikana. Kwanza one we wearing ku AFM. Skate ne uyu. Ndakapfeka ku AFM hapa. Dumbu rinotanga tokurawo ndo mistake ndo dambudziko riripo guys. Dumbu rikangokura mozati ma morning gown chaicho night dress morning gown arivari kana wasimba morning gown unoti chiripfeka kudai harisangani pakatapa. Harisangani uti harisangani pakatapa. Nedumbu wasimba. Saka vakaropafadzwa zvavo guys ka vane mabhodhi akanaka ekuti chero mukada kuti munoda kuslima right now you just go onto a program rinobva yatopera same time. Ini ndakaita fasting yanonzi intermittent fasting yaya guys. Ndakaiita fasting yaya mai mwana kuda ndakarova kuda mwedzi 2 months chaiwo ndichidla mashizha aya mai mwana.
every day nchidla mashizha wayo ndichingomwa mvura kana kuonda ndikapindira mapiritsi ndikamwa mai mwana mamwe aikhudhisa ngainutaridze mamwe andinawo kuna mamwe ndakapindira atimira kubvisa hembe dzimutise muspare room so that kana takuzotengesa dzinenge dzirimo kana muchida kupinda muropa ndakavharira anti ini wacho ndoda kubudawo ndatotosa ndibude handimuri kuona ichi guys ishi handimuri kuona chinhu ichi muri kuona chinhu ichi chinofamba neichi chokhudhisa mukuzviona izvi muchiziva ichandi ichi chekuti unotora nikikiri 1 yacho ichi nditarise unotora ichi chendeki kutawire mutachishuri ichi unotora ichi alright sekai unotora ichi wovhura mubepa umandi wotora kabepa kachona kastika ndezvekunyeba zviya kani iwe zviya zvinotoshanda zvinoenda nebhodhi yako zviya dzese wotora ichi woisa kanhu kaya aka pastika apa paunamira padumbu ichi achiziva ndakasvika pakugive up ndakati banting ndakaitrya no ndainzwa musoro ndikaenda kwadokta kanditi ndistope banting is not for me ndainzwa musoro banting ndakaizama ndakatomboitira kuisa dai ndikangoita pinda pabanding dai ndowa musoro ndozwa musoro pandakaenda kwadokta akabva nditi are you on diet or something kati banting akati you have to stop banting in the immediate effect ndobva ndastopa kwai ndakakwira pastage handina kuona wachakagumira I think chakafa chete kwai ndikabva ndopinda pasize 40 hanzi ndipewo ndimbozama chinokhudhisa chinenge unenge chingoenda kutoilet unotochicha apa uri pamba unenge chingoenda kutoilet kasingaperi mai mwana ndikati handoohonda zvozvo ndokudha kudai chero usina kudla mai mwana ukangomwa mvura unongokudha ndikati handozodai kupi kwai I think portion control is the ana ndoda kutadza tiko zvino zvindodya bvunza chinze anti ndodya chikafu chakaita sema zanodyira plate yakadii mazuva ndodyira plate yakaita se yandodyira yakaita se plate yangu yandodyira yakaita se yandodyira kuya yandakaya nchidyira nchibva kuikeni plate yakaita se kakakura se kaplate kangu kadiki ana kandotoshandisa ndichakutaridza kaplate kadiki ndakatochinja plate kuitira portion control yoyo saka kana ndichidya papaya apa I stopped eating pap ndakaridya kuswera nezuro because pakabikwa marimwe zura because pakabikwa maguru nematumbu saka ndaida maguru nematumbu ndobva ndadya kasadza kadiki ndogona kuenda chinongoditi handizvigoni I can't do that ndaenda nemi kufiriji uko kumafiriji munoona kwakazara chii ndaenda nemi munoona kwakazara chii iwaya maletisi ndo akazara beetroot ndo dzakazara baby potatoes twetu kuti sometimes ndinongoboila kana kukanda mu air fryer anomona ndodya itotiko anti more of chicken more of pork anomona ndo zvinhu zvandotonyanya kuti tek nazvo vakabika even spaghetti chai ndinongotora kadiki ndotozozadzisa nemvura ndikatenga mafruits ari mumu ndoita fresh orange juice ndiyandosqueeza ndichimwa kana kuti dzimwe nguva apera paya ndozoita ngo zvokumwa mazowe orange crush handisi kuhodhesa ndiri kutengesa ndisi kuhodhesa because ndikuda mari yachona kwai sadza unorirega indakarisiya handina kana moyo naro kubva ndiri kuuk papa ndasingadyi sadza saka ndakadzoka ndisina moyo naro kusera dziro ndaitodya maguri wayo ndobva ndazongosadza richipakurwa ndobva ndangona richipisirira ndikati gai ndingodya nekavegetable andimoona 2 months was not enough manje ndisvika kupi ndichingodaro dzimwe nguva daiti ndikaita zvaintimidate fasting yachona manheru kana ndavata ndaiwa mudumbu mangu muchiti kururu ndichiwa nzara ini ndomuka ndodzokera kumashizha aya ndodla futi mashizha aya ndodutira futi mvura ya kana kuti juice ya ndodzokera ndaihundi aiwa hauzvidyi every time la meal hanti plus unodzosa maportion here maportion anenge ari mashoma
Saka muchiti sizvese zvine protein todlei mazai todoto todirova muende kuramba chingodla mazai. Saka todlei nhai mika muchiti kwaizve tisadle lettuce, tisadle beetroot, tisadle mapotato, tisadle butternut. Saka tidlei. Todlei. Kwai kana uchida kudzikira siwa nemurume woni. Amen. Amen. Saka todlei guys, todlei. Zvese kana muchingoti hazviiti todlei. Saka maguru beans nemazoni izvo zvinoita uzode sadza. Handizvidyi every, handina kuzvidya, ndakazvidya kubva pa 4 months, 5 months ndadya sadza ipapa. Aiwa guys, tingotiregai tine body dzedu asikana, please accept us the way we are. Accept us the way we are guys. Imimi yenyu muri kubvumiwa nema fasting yenyu aya. Itai ma fasting. Tredo. Baby. Mushe kanya. Ndiri kunzwa ndiri bho kuri sei? Okay. Ko chichaitika ndiri kuona vakaiswa market vakumana. Shit. Vakarova roba rikupi? Ndandisingazivi. Ndoziva. Uyu utaura tei kuZimbabwe ise ndo vairova. Vakabati gwepi? Hey, vanga vanorova operation Mutare. IZimbabwe here? Oh no, no. Oh, Tredo. Nani? How? Say. How? Vamva undo jereka. Ko apa ndivabuda vakaiswa marikitere. Ndoko apedzegwa. Shit. Nefuti. Diva anoziva mukadzi here kuJoburg. Hey. But unoziva kuti chiimba nangu, it was bound to happen. It was bound to happen. I still remember papa takauya kwako papa ndichitaura papa kwaya Diva ndichitaura naye nditi Diva dei wasiya zvinhu izvi chichimwe akati sister ndatendeuka madezi akapretenda kuti ndokaya akati ndatendeuka handatosiya handatove neclean life handatosiya ngati ona machances awapiwa namwari akawandisa dei wambosiya mufana wangu akati sister ni bo zvekuti bo but izi ndiyo ataiziva edu kuti asiyi because izi waingoti pana izi zvapo ka it was time akaendesa vanhu vakawanda izi akaendesa vanhu vakawanda aiuraya yaimhepo dzakadedza chako kunofa chaiko chaiko saka vada kuita state funeral ivani baba avanga vanetsa hey no but no da unokowa chawakadzvara vafana vedu but imwe ndi blaze vedu umwe mufana wedu but pane izvi hey vanhu vanga kutyisa vanhu unopinda pasi crossfire exactly aida kutogwa selfie neni papa ndakajamuka ndakajamuka da shamwari ndiri public figure shamwari uri munhu wangu but zvepikicha bodo ndakajamuka asiya vangani chiva ukwa Charlotte
but nesuwo vakadzi patirega vari machibuda womana vachiinda kuzvinhu izvi techiti vari kuenda upi chete mari yacho pavanouya vanhu vaiva nemari yemuwandoka vaiva nemabhegi chaiko chaiko wakomana hapana ndo zvinonetsa hapana chekutaridza exactly vaitongotambura kapenyu kutambura yaingori mari yekungofara 2 minutes vonagovonherigwa vachitengera bhawa rese doro yovhili yese hubro yese votengera doro vapedza 0 back to 0 vodzokera futi vonobata futi and they also blame mapurisa emujobheka aya avaihla nawo because aivanunura pese vaibhadhara pese vaibuda vanga vasingaiende zvekutodaro vaitore mapoketi papayroll yavo mapurisa regai vazorere murugare inozati at least zvaitikira kumboona hapana expense hapana kuti mama muchatifonera kuti ngatibvisei madhora because pakaipa zvaitikira kudheni at least unozati ndivha anogwadzisa mai vake nekunamata kwavanoita kuzayoja uko nemari yavakabudisa kuti abude pekutanga pai unozati iye ndiye munhu wokuti aifanwa kudzidza pakufa kwomunhu yayaka wechibhakera wayaka ndopaifanwa kudzidza pai mhepo dziya dzemunhu hadzinambovhera dzakasiyana naye wakagona ubwei sometimes unobuda muvanhu nozati mari mwezuro pandakapinda pamanigerian pai pandakakusiya uri panzi paita musindo pai payovhil paya pane mufana wandakaona kumbawo kumaraini anga ari panze andozati akarohwa nedombo ari kuita zvedrugi mufana yachi chakaitika kamwe kamufana kadiki ndaitombomuwana taitomboouya pepe tichigara naye tinaye ari smart so ari smart zvekutodaro but akauya musi ndikamupa ndakatomupa 30 rand kusora nezuro apa ane tsvina achiita woku 2 exactly anokamina mbijana so ndakamuona ndikazwa tsitsi ndikati mwana uyo waumana aitaiuya pana pari smart kochi yakatanga ri saka ndakabva ndangofunga yabere yayaona kuti bere anga ari munhu takazombomuona paya ari madhende futi apinda mudrug yovhili ya handoipa sando toenda rini kudrug den iwe wakandipromisa kuti kuenda rini kudrug den toenda rini vanga vasingaiti vangotestwa chete wo vakasvutirwa poison asi yakagara setup marichos shame 4 bodies ari muhomwe exactly yemanigerians mapurisa ari muhomwe majama haina kwainoenda saka yovhil mese mapurisa ese ari mumaoko mahomwe dzevanhu ikokoko saka zvishandi is yovhil police true nenhingikiri neyovhil inonzi iyo yovhil beria nejan foster nemapurisa acho atsvaga mari wakomana ari kupiko iye bere
iya yainzi inodzidzisa kuti kudii. Asimerarijeyo asimerari kuita sei asakabuda kika mudhiragi havabudi zvokudaro. Obva ageza odai. But ona kamufana wangu ndiwo utori level yedhead kuside kokoko. Joinisa vanhu vamaporisi. Because ukasajoinisa maporisi it will come back to you ikoko. Iwe unenge kuzofona uchiti sister isai kuti vanhu vaite maporisi ava zororo 89 rand uku per month. Nemudoro nomwe wako yovhikuya 89 rand vese vana musoja vajoinise 89 rand mumbomira kumadoro mbojoina so that because hatizori maproblems kana vanhu kuti havasi kuda kuhafa navasi kutoda vakairavira mari yemagame kujobheka saka kubuda mazviri kunonetsa. Vakairavira kubuda kunonetsa. Ndichambouyako before nsandabaya kusaidi kunchambouyako tinyatso uvadedze vese tinyatsogara pasi ndonyatsoritenga doro racho tombonyatsotsemurira nachokwadi anenge achida kunzwa anonzwa anenge asingadi ndikoko vakomana tataviga vanhu vangani tarasikirwa nevafana vedu vangani nenyaya idzodzi tichingotaura kuti vakomanaka vakumanaka but ende unosa ukatamba nefuti unofane futi vanonyanya kutamba nefuti rega vazorore let them rest in hell or wherever mhene koko kwavachaenda vaiuraya vanenge vachiuraya vanozviziva isi tozviziva isusu vanhu vacho padhuze ani taizviziva kuti kungoti ainza chinesa izi kuti sister muri kunetswa nani sistreni ndipei location yemunhu ndipei picture yemunhu ndotoziva kuti noti mbomira izvozvo mbomirai blasi izvozvo. Nhai ndikati maya vamana pane musi ndironangara panga neika BMW so patakauya paipai akativhurira bhutu rakazara iyo kako yakazara bhutu rakazara 40 uri kunzwa rine ma AK47 rine chii ndikati urikufamba nadzo dziri mubhutu zvikanzi ako kuno kutoitwei dzakazara mubhutu ndikati saka mukusvika pani patoda norova heist ndakangoti ndikangoti mukoma wangu kamafiro enyu so zvikanzi kufa straight. I was shocked. Anyway, kufa sembuka chaiko chaiko. Hapana noenda. KuZimbabwe vanoenda ava nenyaya yekuti vada kudya cabbage neuyu nesadza vanoenda. Aiwa matsotsa abai. So toziva kuti vanhu vanoita but noti chekutora uchiuraya maya. Hai chomayas. Alright wangu sharp. Alright sure. Zvakaomasikana hey. Haya. Pane mfano wangu ne dzimwe dziblazi so tikuti mfano wangu nedziblazi because isusu tiri vanhu vekumaraini kumwe chete takakura pamwe chete. Handitika takakura pamwe chete takakura takabatana. Zvandogara ndichikudzai kuti ndakakura ndichitamba neboys. Handitika zvandogara ndichikudzai kuti Joburg ndine boys dzimwe dzinotokatasa dzinonzi zvekutodaro. 2 vacho ndovari kunzi varohwa vaurawa kuZimbabwe but ndine picture ndasenderwa picture makuseni but picture ndasenderwa vanga vakangoiswa simbi chete mumakumbo nemaoko ndikati kovaita sei saka pandazosenda message kuti kochichaitika anoona so umwe mufana wangu ndiyakunifondeko zvinoti vanga vaenda kunorova hesti vakarova vanhu ivava vakarova vairova kuti zvezvekunyepedzera zvezve vairova munzvimbo munana akambona munoziva kudhara kuchine jegas kuchine jegas kudhara kwaive neshopi inonzi jegas andi kune shopi inonzi jegas vaipinda kana muchizara roba rakamboita kujegas so vachipinda pamusoro pa vaitora kwete zvekunyepa vaitora
vaitora regai vafe yaiwa regai vazore zvazvo of course zvinotirwadza soti isusu vanhu vatoziva vanhu takakura navo vanhu takajaira but ndifarisita muone shame ndichavaposta panhingikiri pangu paprofile pangu vamwe munozonyatsogona kuona paprofile pangu because vafana vangu zvavo marest in peace toita amungona wakaisa marikita ari tu marest in peace tinoita marest in peace tinoita marest in peace tinoita paseuza pana vakaisa masimbi makumbo nemaoko muri kuona mutete uyo anga asingakujaidzi anga asingajaidzi ukangomira pawei yake anga ndisandichera kuti vanga vane ropa revanhu vakawanda mumaoko vakaparadza vanhu vakawanda vanga ne ropa revanhu vakawanda vakauraya vanhu vakawanda vanga vasingazizi kuuraya inini cheko papa pandaitukwa pasocial media papa pandaigara ndichitukwa pasocial media ndaigara ndichinzi sistren hazviiti vanhu vatipei tsvagai vanhu mutipe location tizvivanise izvi hazviiti hanzi yes kumasi hazviiti tipei location munotovaziva tipei location ndotaura kuti kwamunosvika kwachona ndokuziva I don't want to take that route handidi nezvekusocial media vaizviona vari musocial media votaura kuti sistren hanomaona sistren ndoti kwamunosvika ndokuziva kunzi no hati gembe ramufungira kuti harisiri iro tongodisciplina munhu todzoka ndoti ini ndokuzivai handidi hangu ndairamba guys nekutoziva kuti vanhu vakaita sei zvino kai vanofira kuzimbabwe apa pamuri kuona kuti apa vanga vakasungwa nemasicheni zvinoreva kuti vatourawa live nofunga vatoenda kumasini kana hamene kuti vazounzi vaurawa sei asi vari kunzi vashutwa vafira pasipoti vashutwa vanga vakabatwa nemapurisa zvinoreva kuti vanoshutirwa pai kuhamene kwavazonourayigwa because ava regai vafe zvavo because vanga vachinyangadza kwete zvokufungidza zvo ende kuno kusouth africa kunoka hakuna kwavaisungwa handimona vairova ma-ATM handiti vakamborova ATM nemota chimota chetakura machechi handitika vakabva vatora ndi vantu masecurity anodhura wachida kuzama kudzosera vakakuya vese masecurity anga aripo vakatora big vakaita mari munzo vanosungwa vanosungwa ma 2 weeks chete vodzoka because vanenge vane pocket vakuru South Africa ndisanjidza South Africa guys kugara muno binyasha vanenge vane vakuru vemapurisa vanenge vari mupapocket papero yavo mari vanenge vachitoziva kuti makuru vemapurisa vachiziva kuti nhasi kuri kurorwa ATM vanenge vakatovaudza kuti pakaita reaction force pa-ATM yekwakati musa respond saka mapurisa ndopamona papa muchiti dzimwe nguva kwanzi kwaita ATM bombing mofonera mapurisa auyi kazhinji kacho mapurisa anenge ari involved vanenge vatopiwa instruction nemakuru avo kuti panzvimbo yakati amusviki ipapo pakaita reaction vanonzi mbomirai mota dzinofanira kuenda padzipo handimona vanotodhileya vanoti pave nemasters panapa guys imbaisawo kana zvi50 stars ndione kuti masters apeshu imbaisawo zvi50 stars imbaisawo 50 stars masters ndikumaona padenga apo tonoza anoshanda here activate masters handimona vanga vasinga mapurisa anenge atorimo involved ngemu racho vaisungwa 2 weeks vodzoka ipapo pandotaura kuti ndakamuona akati system yaikuno aititsana kune murume wanga system yaikuno and anga abva kutenga BMW iyoyo blue new one iyoyo it was a brand new BMW nditi mota inodhura iyi wakaitenga chikazi system mungafunza sisi zvoti chi pamwe pacho ndakambomona akabata big akatakura big remari vanoshekera vakangonokuregwa mari kudai vakapiwa ndofunga shekera akazoverenga mari yanga iri kuma 3 point something yekungonzi tora marumu anoona mupiwe vana vanenge vasingasika akati yaimuoni zvikanzi tine game racho saka akanzi aiti kana akasangana naye vatsani vake murume wangu vane pabhawa like masikati kuna yovu vongomwa doro vese 2 minutes andichidarika zvikanzi ko ndikutsengereka tsena hamusi kuda doro nhasi zvikanzi ndine kagraft manheru zvikanzi kagraft keko mukamatu zvikanzi ndine graft iri serious nasi hazvitomboti ndimwe zvikanzi yai kuno mubva taenda pamota pavugwa imi guys masikati kundoti manheru masikati mubva dzavugwa kuzara bhutu nemotikari dzimwe mfudzi dzisingazivi ma-AK fudzi murume wati iwe masikati zvikanzi amuzati kuno kuti sitotonga zvikanzi amuzati kuno kuti tinotonga handimaona unosvika regai vafe it was time regai vafe I just hope kuti vasara boys dzangu dzasara kudzichadzidza lesson in this one chitongoti kana wapinda muzvinhu zvaubudi ukabvira wangotesta mari zvinhu zvikaizvi because kwavari vanenge vachiti easy money havabudi zvonetsa amen azvonetsa but tongoti omwe yavo ngaingozororawo amene kuti nozorora iripi amen because nguva yanga yakwana musha unonzi yovu
muSouth Africa yese. South Africa yese yamune zvitimu magafa makapenga kuna Captain kupi. PaYovu ndo panorowa game race. Yovu ndo panorowa game race. Musazvinyepere nyiti kai kuno kwatogara kumakaradi Captain kupi. Hey, kamtina nyatsa kuona kuti Yovu yaka inorowa game but inorowa underground but inorowa game race even Maskati machena. Ine game race. Nzvimbo inonzi Yovu. Ndo one street Rocky Street rotengeswa dombo rekuti uchizvifambira mu street unogona ngodhakwa nedombo usina mbosvita richirowa live level munakamira hapo ine mapisa chidarika hapana zvazvinoita hapana zvinoitwa hamuza ndiko akafira Brenda Fassie hamuza ndiko akatapa ku Times Square ndiko akafira Brenda Fassie ndiko aitram madombo ake kuko ku Times Square. Yovu is the most dangerous place to be. Kune mazimba mashona kune makalanga kalanga robemba munhu musoro kubemba harina tsitsi harina fun kuti mashona kuti makalanga kuti mandeveli kuti mavenda vasangana vese varimo. Yovu is the most maybe nichanda newe koko is the most isusu edu tinotambirako ini ndinoenda ko because vanhu vacho variko high boys andwana ndendri safe kana ndiri koko. The most deadliest place Yovu. Hanzi ndokwedi koko last week yakavharwa Rocky Street. Thank you Sharo. Tell them the most dangerous. Pana mamgo pai. Tell them madeze pana mamgo kuti paidi yakazovharwa nekuda kweimamgo nekumarasta uko yakazovharwa neimamgo ma1 kamziza kunonzi ese ma1 but vakomana ava vari kumbonditi gwadzei hangu asi mararamiro acho avanga vachitawo anga asiriwo but ameno guys vakachusa urudi yavo ndorudi yavakachusa naye iyoyi ndokuti ikokoko nenyaya nematombo evanhu kune vanhu vakadzidza Yovu kune vanhu vakadzidza vakaenda kuchikoro zvokutodaro asi havashandi vanoita izvozvizvi vakadzidza vanoita marobhari kana kuti macrimes aya anenge ari calculated anonzi macalculated crimes avanoita ikoko crimes anenge ari calculated havangorovi nje kunge zvatoona kumwe zvokuti zvikachita zvemasmashing grab zvokugrepa foni pamamotikari havaiti izvozvo. Hesi Sabina zviri sei handimaona hanzi kana kuona inew page ibackup page Maria saka arinisatira nemanotification ise new page. Sabina ndikandiro zve50 stars nayo waitako kauya nyadzisa madiaries masters aiswa izvozvi manew one ndimboona kuti anoshanda here manew one aiswa izvozvi apa masters aya but andiri masters iro vanoita maorganized crimes ndio vanoitwa ikoko kunana Yovu. Maorganized crimes ndio vanoitwa ikoko kuti vanogara pasi kana vachienda like kunorobha pai they sit down they calculate vanoita mabhuku vanoronga mepu vanonyora pasi vanotoita manotes years months pindai mutanga mavhisa idzi andi tanga mavhisa idzi sedzira pamise pambedha muspero uchida zvotengeswa amona afa ndechimwe chimufanaso changu so nechimwe chiblast changu so vanga vachita zvinhu zvokuuraya vanhu nemarobhari ndo vafa vaita zvokurobha neku obvious pamarobhari panofa vanhu ka vaita zvoku havanga tori vanhu vari deadly zvokupesira vafa vari kunzi vaurawa kune mapurisa kuZimbabwe kwamutaro mona kwanzi kunogara kunogona kuve hama dzako dzosvigarira hadzo kudzakaipa tikutaura mhoro Yovu mustreet. Thank you Victoria, thank you Activator Masters, thank you ne200 stars, thank you avarowa nefuti chako Sabina avarowa vanga vaenda kunorova haisiti kwamutaruko saka kuri kunzi ndoko wakabatirwa. Purisa reZimbabwe rinoita basa animozviziva purisa reZimbabwe rinoita basa unonyura saka ndoko wabatirwa ikokoko saka ndoko kwavari kunzi vadi vazonoshutwa ikokoko kuri kutengesa nhasi. I think nhasi uchadzoka nelive yedu tine live yedu yesare nesoro time damboenda nopimisa bhegiri kuDHL bona kuti aufa saka guys fika intinde tozotaura dzimwe nyaya tadzoka hanzi it's mami aiwa regai vabai Sabina it was time ukatamba nefuti unofa nefuti hanzi chaunodzvara vainyanya kutamba nefuti zvekudaro ndo dzavauraya zveshuwa
iri chasei inoda kuti iswa koko kune dzimwe I think iri mukati mo vargai vafa vaiwawo agai vafi vargai vafi vanga vanyanya kutamba nefuti strike ukatamba nefuti chiyu vese vanhu vakauraya vakawandisa muti mweya yavo yangoenda just like that regai vafi ndozvavakanga vakasarudza ndiyo yanga iri choice yavo paupenyu gai vafi vazorore ngashungurudza vanhu vakawanda andi vakadzoka nesuro manheru hanzi hasi ndageza dambota ndageza first ndobva ndabuda saka mira nditanga ndageza ndozobaya life but andichena tozodzoka toita life yedu yaya nditika ndikaiti chienda hanzi preferred handina kana inonzi paper masivano ndoda kuzoivhurira ikoko no ndoda kuzoivhurira ikoko Sabina ndakakudza here newe Sabina kuti ndakuya kuzokujoina kugara ikoko chimboya pano kana newe Sabina 2 minutes usauye pana pane nyaya dzako dziya dzevanhu kwai musanditsvaka handina mari nhasi aiwa kana ina nhambo ndoda mazai yangu safe for us Zimbabweans everywhere please we must be safe it's not safe for us yes ndizvozvo ini ndoda mazai yangu kutomboda mari ini kana ndingoyamba kunokuya kusira mazai yangu chete hanzi sandamba nefuti aiwa ukatamba nefuti unofa nefuti vai vafana vefuti I hope pamwe vacho musi wandichaenda kuwandiva wachiti ndichakuya ndokuunganidza imesi vafana kavafana wangu pandichaenda ndakaungadza ndichavhura live yangu ndoisa havadi kuzoonekwa mafesi ndokwidibira foni memuchingwa mavoice chete dzichitaugwa nyaya they lived by the gun so this was bound to happen and rukanda sekai aupost nichatarisa aupost saka ndakuinda guys gain pedzo guest first and then ndobuda name anditika stay blessed guy love you